mufaro mukuru kuva nemipa chivhitivhiti Zim HD chisingadzime. Naizvozvo mhuri yeZimbabwe hazvina kumira mushe kubato reZanu PF. Naizvozvo vachinzwa kuti musi wa14 kuri kupinda SADC munyika yeZimbabwe, asi shutdown iri kunzi iriko musi wa16 August 2024 zvichireva kuti gore rino hakudyiwi rinopisa. Zanu PF iri mupanic mode. Naizvozvo mhuri yeZimbabwe protest yakaitwa kunyika yeZambia nemaZimbabwenzi aina kubudirira nepamusana pekuti maZambians ange achidhimandawo kuenda kwemagetsi kwari kuita nezvimwewo zvakasiyana siyana zvavari kudhimanda kumutungamiriri wavo. So kuti vaalawe maZimbabwenzi kuti aite protest zvaizokonzeresa nyonga nekuti ivo vanenge vakudawo kuita protest yavo kana vaizokwanisa ngojoina zvinhu vobva vaita zvinhu pamwe chete. Naizvozvo tinokutendai nekuona kwamunoita mavideos edu zuva nezuva. Thank you for watching this video. Until next time.